Makarekare mudunhu raBosi Matsanga avo vaiva neshamwari yavo yaizivikanwa zvikuru sei nezita rekuti Mabhosvo. Mambo Matsanga vaive nemwanasikana wavo wavaishevedza nezita rekuti Chiyera, asi mudunhu rose vanomuremekedza vaimuti Mukunda waMambo. Mwana uyu aizivikanwa nerunako runomwisa mvura. Zvino mambo vakanga vasingadi kana ani zvakanoswedera padhuze nemukunda wavo, asi mwanasikana zvaimudya mwoyo, izvo zvakazoita kuti azvipire kutiza pamusha achinoraramira musango. Mambo Matsanga havana kukanda mapfumo pasinazvo, vakatuma varandasikana vanochengetedza pamusha apa nejinda rimwe chete kuti vaende kunotsvaga mukunda. Vaviri ava vachinoona mukunda wamambo vakamhanyira mberi kwake vachiti vamuzivise zvavakanga vatumwa. Mukunda muri kuenda kupi? Mukudiwa kumba izvo tandidzoke nini timbosiyane nelife yangu. Mukunda anoratidza kubatikana zvikuru nemabatirwo aiitwa nevabereki vake kumuzinda. Vaviri ava vanoronga kuti ngatimutevere atingamusiye akadaro, zvisinei akasangana nejinda ramambo riri mberi kwake. Mukunda wamambo anoratidza kupererwa zvikuru uye kubatikana nematevero anga aitwa. Anombozama kudududza asi anoona vaviri ava vari kumashure kwake. Anozama zvekare kuda kutiza, asi jinda ramambo rakamuratidza kuti ndiri havi yomurume uye handinzwarwo. Iwe takura tsvimbo yangu. Oyo naye vomutakura vomuita musengabere vakananga kwamambo kumuzinda. Mukunda wamambo aifanura asi haana zvaaikwanisa kuita nekuti jinda rakanga raratidza kuva murume. Vanosvika zvekare kudarira mambo ikoko kuine machinda emudunhu rose anga avinga nyaya yekuroora mukunda wamambo. Ngatichinzwe zvizere kubva kudare. Maita basa machinda mandivigira mwana wangu. Ewe Chiyera, ndikupuka urikuswetera uchienda uchitiza musha kunge mwana asina kurairoda. Ha? Baba ndamusikana mukuru, ndakura ndakufana kuziva zvekubata-batawo kunze uku baba. Ndabva ini baba. Watokura iwe zvokuti wakuziva zvekuita iwe. Iwewo pakati mapo. Ha? Pfutsake iwe, wasinzo. Ndati pfutsake Chiyera. Ndabva ini. Vavano, pfutsake. Vavano. Iwe dzoka iwe. Nai, iwe. Vavano. Usikonoti kamwana kaibvera inyama kuvanhu wangu nume akasvika ichiti munoda kuona changamire ndizvo zvaunganidza dare nyaya yacho ndinoda muitsanangure. Mambo ndivo vatinawo pano, poste wandini ndiri pano, mukunda wamambo ari pano, iparure tinzwe. Machinda angu ndoda muiparure tinzwe, yamaunganidzira dare, vakuru nevadiki vatoungana, vatomirira kunzwa shoma vakokera magweta. Iparure tinzwe, yamaunganidzira dare, shomadana mambo munandare, ndinoda muvaudze zviri pamoyo. Ndiani akazvipira padare kusimuka achiti chingamisira dare, vakuru nevadiki vatoungana, vakamirira kunzwa shoma vakokera. Ndava kugara pasi ndava kukupai mukana, one by one kusvika magutsikana, nasi munhu wese anouona mukana. Mambo vakagara anenge mukunda wamambo, ane mazirudo kunge mai vake. Ndini ndinoziva sei ndichimuda, musandirambidza kumuda mama. Kana ndada munhu ini ndamuda nemoyo wese, rudo rwangu ndakagara ndamupa. I wanna give you sweet loving. Baba vako vakaramba ndingaite musengabere, ndiyo iyi nzira yerudo kandiramba ndingazengerere. Give me love and call me honey, zvangu zvinofaya kana iwe uineni. Panokutaimira uchindimhanyirira uchindiudza kuna mumwe akaita seni jeni. Ndomudawo mwana wamambo, ndomudawo mwana wamambo, ndomudawo mwana wamambo, unyange ndisina chaninacho. Ndomudawo mwana wamambo, ndomudawo mwana wamambo, ndomudawo
ijazi kulimozi inetuzi ndijifuna ndikufuna ungale wanga komatuza konzeka siwelaje wazangalale pachichawa chakweleli zangalale memori siwelaje wazangalale memori aisha tizangalale. Let them know tichamutora chete tichamutora tewa vendana echete kwedu kwa murewa tichamutora chete tichamutora tewa vendana echete kwedu kwa murewa yakatika zuwa itisike machinda mumushamba mambo nekinyanda kamupinda vakatondiro vakuita sevachandiponda vakati anotorwa neshoro makamukunda tikati hongu ndiri murombo munotoziziva ndina chandinacho asi terere nyaya ndinayo mukunda akatora wangu moyo mambo ndikudawo mukunda wenyu kuti andibikire zveupenyu kuti ndikupei yerusamo zvinoda mandipa mukunda wenyu mambo ndikudawo mukunda wenyu kuti andibikire zveupenyu kuti ndikupei yerusamo zvinoda mandipa mukunda wenyu mukadzi akanaka imbeu yakanaka mukunda akandida ndinoenda nenyika mana chakasiyana nengirozi yadzika pese patsika ihuchi nemukaka ndogara ndiri teki nako kamwana kenyu mambo ndinoda nezvako kari kundiramba kachiti uri mboko hauna chaunacho mambo pamusoro ichangamire pamusoro ivari padare ndinokumbira mundisunungure nyaya yangu nditsanangure pamusoro ichangamire pamusoro ivari padare ndinokumbira mundisunungure nyaya yangu nditsanangure handina chandinacho ndingaitei kuti ndimutore chandinogona kuimba nekutsana mukati ndedzaneishe ndinodzana nyangwe ndisina mari handingazotadze kuti yabare pane kuti ndisiye wenyu mwana ndinomuda zvinobva muhana pamusoro imambo ndiri mwana wenyu ndasikawo pano momwe hamuna mari dzakarohwa nechando asi ndoda mukunda wenyu mambo ini mukunda wenyu mambo mainzwa here nyaya iri pano chakakosha rudo rwanaro murombo munhu nyangwa asina chainacho pamusoro ichangamire nemi machinda maunganira dare chimvondipa inzeve nditaure vanhu vase vagoteerera mwana wenyu usaire gondo mukandinyima moyo mamwe ndingaona hondo kundiziya mandichora mabondo hazvina basa kuti kukura kwake mwana uyu ndaimuchengera vakomana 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 vabereki vake mwana uyu vaimuchengera vakomana vaitigana akura vachazondidana vaitigana akura vachazondipa vaitigana akura ndichazomurora saka ndaspira matepasi ndatopfira mwana uyu ndatika ndomufira moyo wangu ndiyakandidira saka ndati ndaspira matepasi ndatopfira mwana uyu ndatika ndomufira moyo wangu ndiyakandidira ndaingara ndimuyeva panobuda zuva nshuvira mumwoyo make kuti agoziva kuti usaidi changu kani iye atova mbuva chandangomirira kusika kwayo nguva kuti ndimuratidze inisandogona kumuda kungezanu kuna bababona dai anefoni ndaigara ndichifona ndati pepe uya kuna ndoda kukuona mufudzi wemombe mufudzi wemombe daiwa mufudzi wemombe kumba kwedu ndiri mwana wa mambo asi kumba kwenyu mushididi ndirombe mufudzi wemombe daiwa mufudzi wemombe kumba kwedu ndiri mwana wa mambo asi kumba kwenyu mushididi ndirombe ingavani ndaizama kukupimba chiniwana kunge shiri kunge chimba chadamoyo chine naro chine simba shungu dzangu kuti tiwakaimba mufudzi wemombe ingavani munhu
mufudzi wemombe chakakosha hunhu mufudzi wemombe asirombe mufudzi wemombe aitava mukunda mambo mwanasikana mambo asi zvakankurira vaigara vachidondora ndaitova mukunda mambo mwanasikana mambo asi zvakankurira vaigara vachidondora ndakatadza marusi ndikati kanditsvage imwe plan pamwe zvingaite nani ndobva ndaenda kure nawo pamwawa zvitsvage waindirindisa chere mvurawa waindirindisa tsvage unawa kundiona nemukoma ndaingayawa hai waindibatirirawa